bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Nyaya nayo handinonyanya kupedza nguva handinonyanya kutaurisa because pakati rebese nyaya iri kupisa iri kutenderera kuti Mai Titi naTinashe maposa vabreaka. Saka pane humbo hwandawana mumastreets esocial media wandoda kuti mutese muone munzwe. Asi sati ndapinda muzvese izvozvo, kana uri munyewa don't forget to subscribe. Asi kana uri returning subscriber hayo ndinozvitenda. Each and every day we're seeing improvement. Tikuona kukura kwechannel takusvika almost 5,000 machi subscribers. Saka keep going guys, keep supporting us. Chitati tingokupai confessions nedziri kupisa nedziri kutrenda. Saka hazvinonyanya kupedza nguva, straight to the point. Zvinenge zviri kunzi divorce Mai Titi nani naTinashe maposa. So after watching this video, moreover matudza comment section comments kwatabvawo kwayo amwe achitaura kuti apa pasitomborina kana marriage paipai zvazviri zve-social media chete, but iwe unofungawo nezvenyaya. Saka watch the video. Bifi rangu nawo rakabvepi? Unozvinetsa uyo kwanza. Yangu ari muhararewo ndaikumamisa wazvinzo. Ndini uyo ndaiudzwa nesuro waifona apa uchiti kwaza chizwa chinotaura jangi. You look for fame, auzi celebrity summers gara pazi. Wanzo. Ndoda kuti uite live yako yo yauramba uchiita. Ina nditambe newe ndiona utouya kwandiri uchindinyengerera waiziva. But unoda kuita kunge zvinonzi unoshamisira striker. Pana chinoshamisira pauriwo summers wanzo. Yangu ari muharare ndaikumamisa iwo unoda kuonererwa. Ndakakuteerera zvangu nezuro uchitaura jangi. Auzi muselebha, auzi chuni wanzo. Auzi chuni wewe. Dai wangu ari munhu musvinu chaenda tombokuitira life ndichinyatsokukuudza but ngoti auzi chinu kwanzwa auzi chinu kumberi kwangu ndakakutarisa ndombokuconsider. Dai wangu ari muharare chaiko ndaikupedzera. Bvunza Jane anondiziva anomboya kuharare kwanzwa. Usandijairirewo uchitaura rumors pamusoro pangu. Iwe hauna rumors dzako. Iwo zvaunosvirisa vana vadiki uchisvirisa Edward anopfuura nepauri wakamboitirwa nani life. Undikwanirewo nyama dzachembera iwo dzauma iwo wanzwa. Sala undidhina iwo. Handikuitira live because hauna basa iwo wanzwa. Ndatokutaurira so hauna kana basa kana kuti ndimbokucheuka kana kawani seko wako. Uchitaura jangi unofunga kuti ndine ndichikuregerera unotozvona ngo wakapenga ngo unogona kupenga. Ndokuona uchinyembera kupenga upenge iwe wanzwa. Kana uchifunga kuti unopenga stereki ka ita kuti tionane face to face. Anyway handikuya kuAmerica. Kana uchifunga kuti wakanyanya inde kudzikamisa samazi. Pana vanhu vese unofunga kuti vanokudzikamisa inde kudzikamisa inini wanzwa. Usiyane neni. Data fame nekukwira pamusoro pavanhu isi fame zedu takadzitsvaga tega. Zvamazoita fame mukazoitei nefame yacho. 1 minute uri kuya kuinbox kwangu 1 minute uri kunditaura live uda kutsvaga gepu neni. Kanga ari we5 minutes asi wakambokwirana naye. Wakambokwirana naye here wajera kukwirana nevarume vese nyika yese. Unofunga kuti handikuzive here. Dai nangu wakakosha ndaikuitira live but hauna kukosha. Ndingatokupe mileage. Hauna kukosha samazi. Ndingatokupe mileage wewe kutaura nezvako. Hauna tombokosha zvekudaro. Wanzwa. Leni kuti kana mwe munhu kana kuti akaita zvaita ka he stand by that person as a woman wazvinzwa. Kwete kuda kuti anga uri muroyi wewe kuti unotobva watowana nyaya. Saka naona nyaya zvobva zvazoita sei. Uri mboye munhu iwe. You're not worth my attention wanzwa. You're not worth my attention samazi weduzvi. Ndatokutaurira so chena unoudza vanhu ndozvandakuudza. Ndakwana mileage nekutaura matedu wana mileage nezita rako iwo. Zvako wapedza zvokuvatwa kwese kwaunoitwa nevarume. Wapedza maziziso. Ini ndokuita zvandoita kana une hani ndiri kuya December nendiri muAmerica mwe. Safunga kuti unoshamisira stereki iwe. Tatakakuteera nezvo chimhoresa uchita nzinga ndimhorese Mai Titi. Manheru wakutanga kuwodya ukaunge sewage futsek. Chero ndikanzi kuina zizo wacho waushandiswa here varume vangani vakakukwira here. Ndikuscrutinizire history yako yese ndiiti bvu. Unoshamisa chiko iwe dako. Ndosaka zvinongokurakidzai kuti muri mvura diki ka. You can't even do a live yoinoita kana 1,000 people. Kubva pawachemberera paFacebook uchingoti basa rekutaura vanhu. Hauna kana pawakamba ndakambokuonawo unzi iwe waita kana 1,000 vakakuteerera duzviwe. Wanzwa?
Saka zvitongoratidza kuti uri mvura duku because takauya after iwewe but tisi tiri kutonga tisi tine chimuti. Iwe unotopona nekuda kutitaura nekuti hauna zvaunotaura zvizvino zvinotedzwa naanyone. You don't inspire anyone, you don't motivate anyone wedu zviwe. Wanzwa? Hauna kana mukadzi angatero danzi Samasi unoti inspire kana kuti Samasi une zvaunotibatsira nazvo kunze kwamakuhwa nechihure. Wanzwa? Saka hatikuverengi, waiziya? Hatitokuverengi kana kumawadzi chaikwa huko wangu. Wanzwa? Isu tichimboenda mberi. Yevarume ika haisiro ingamboti mise Samasi, we've got greater things ahead of us. Ukunzwa iwe duzvi. Greater things. Iwe uchiskorotera makuhonzi Mai Titi Tinashe vakwirwa nanika. Iwe life yako chaiyo. Izvezvi kuAmerica kuti tuye kana mba kwako kuti tirakidze mba mako izero. Waiziya? Izita chete ndaAmerica yacho tiri kungoiwewo futi tichitopfuura tichidzoka kwedu kumba. Waiziya? Sana unditanga iwewo. Dai wangu ari munhu musvinu nda kuitira chi live. Pandaona kuti hauzi munhu musvinu Samasi. Never. Ndinotokuchallenge, wanzwa? Ndinotokuchallenge. Hauna kana 1K basa nderongo yauchinyaudza. Tarisa kana manamba zako. Tarisa manamba zako kuti unenge uchudza vanhu vangani madhodha ako iwaya unenge uchitaura iwaya. Unganakirwa nekuti hanzi ndasiyana naziso wacho ndiye akandirambira handini akangomuramba. Saka ndoita bhita yeita zvijaire zvokurambwa. Unoona zvijaire zvokuumburudzwa nedhiki. Wachepera nekuumburudzwa nedhiki. Zvakuya zvokunzi unopenga Samasi ini ndinokuita inyaya yedistance. Wanzwa? Sanditsvage nanyatsa kuuya kuinbox ndinoratidza kuti handikukwate kana kawani. Ndingakuira palife unoita mbiri. Hasina kukupa mbiri yangu, ita mbiri yako iwewe. Pazvawachembera wakabva rini paFacebook uchingotaura zvevanhu. Unoda kukwatisa unofunga kuti ndana brain waunokwatisa here dutye iwe. Handikukwate nini? Ziya zvokutaurana naJane ava ndo vaunotaura navo. Kutaura navo zvokumama. Don't dare me. Wanzwa? Sanjairire because ndakambokutona naita uchipita kunge good friend. Wakutofunga kuti unogona kuita yese yawada nini. Maziziso tseke. Munhu ndaida kuitira live but you're not worth live wembwa yo. Wanzwa? You're not worth live yo mukadzi dutye. Ungatorwire nyaya ziso asi wakambokwirwa naziso. Unoiziva here yaziso yacho yakaita sei. Ino last 5 minutes zvakubata papiwo. Zvakubata papi murelationship yangu. Uri cousin yangu. Uri cousin yangu here kana kuti uri chiwo zvakwewo panyama yedhongi. Tseke. So Ketina, if you didn't know where this started from, aita izvezvi akazoita zvake malive. Aita hanzi ndinomuinga and I was not very happy that she said that. So I went back after ndaita donation palive yake because ndiri munhu anongori munhu anoita zvinhu. Ndaita donation palive yake. She came back. I did not want to play this until this happened. Then I came and played this after. How are you? If you have 100 US, this real power dream it, then I will return it to Square Mangwan. An emergency and look for a coat in the pay Vana. You are they are traveling today, of which my shops come Varuanas, Nanya holiday. So if you can send me, I will return it here. I say you could buy in the age quality. No, it's a house, but I'm going to have my shops. If you have it, but I'm going to find my nurse. I'm going to bring a second one. And I'm going to Saka unoti after that munhu akunditumira tanza uzi shamari yangu unokumbira munhu asiri shamari yako mari takazivana sei pakuti uzosvika pakundikumbira mari ndo pazvakatangira izvi kuti mababy cats. Saka musangohakira kuti hanzi mai venyu vanongovenga havangovenga vanotanga hondo dzavo vega dzimwe dzavanotanga hadzingopera zvekumhanya. Ndiye akanga auya panapa achitaura nyaya dzake ndangouya kuzoadresa emimi zvivanhu zvinouya panapa kuzonditi muroyi chino. She starts her own wars. Okay? She starts mawars ake ega. And kana auya panapa ndiye akauya akaita live inini ndaita basa rekuscrutinize zvinenge zvaitika painternet just because ndakakomenta akaluza focus kuvanhu vese vanga vachikomenteta panhingirimi yake live dzake dzakanga aita panapa. After munhu amboya achituka ana osi kuti kudanana nevana vadiki akazodananawo newake mwana mudiki according to the story. Akazobuda aizvita muranda wechita akazobuda panapa izvezvizvi achinja vangani makore ese aya ndichinzi dini ndinongobheura nevoice rinenge remunhu wesikadhi. Akauya kuno kuAmerica kwacho ndichizvimaindira business rangu akandipedzera 2 months munhu achingoti neni asakati handiti malife hanzari
you guys you never cease to amaze me zvikitinyana. Hanzi harisi voice ravo. Ndezvekudhara ndo zvandiri kutaurirai kuti imimi munouya pano muchihakira zva2022 hamusi kuziva kuti 2017-18 kwakamboitikei zvakakonzeresa izvi. Ndizvo this is the problem yekuti ndo zvaakataura kuno kuti ndo zvakandimakira. Saka because akandimakira izvozvo ndo saka achitaura zvaanoda pamusoro pangu because akandimakira kuti ndazobudire chii ndichitaura izvozvo. Akanditi ndinoshupika ndikakuratidzai mabank statements panapa yakapuruvei. Saka kana ndisina chinhu waindikumbirire chii dhora racho. Asi munouya panapa muchida kunditi murei game repanapa ndere kutaurana. Handiitire malive anoita musanyeperane zvekuvharana kunzoko. Asiri yakarida voice racho nemaziso angu ndakangomuka ndane maziso kai ndakangomapiwa naMwari. Saka imimi muti ye voice racho asiri yakarida saka ndirichaure seiko iye anobvumirwa kutaura maziso angu. Ini ndakatoumirira because ndozviziva the truth of the matter is munozviziva kuti zvese izvi zviri kuitika iwo masikita achamuruti masikita tichaona it can only last enough time. Zvichanyatsoshika patime yekuti zvichabanda guys, zvichabanda chokwadi tichachibata. Tingatoswera tichivharana nezvinhu zvisina basa but stress maiona mai venyu vari pastress musapote muchidaro muchamuuraisa mukadzi uyoyo. Muchamuuraisa mukadzi uyoyo. Muchamuuraisa mukadzi uyoyo muchingopeshedzera muchiombera maoko nezvinhu zvisina basa. Ndakunetsa una nyaya uri kutsvagei pano kana ndisina nyaya uri pano wana. Ndiri kuda kungokuti munzwisise kuti musauye pano muchida kundiudzira zvekuita wazonikirinire chii wazonge wazotaurire chii kuti wazodidini. Ndotaura zvandinoda guys panapa ndepangu. Igame rekutotaurana panapa it's a dog eat dog game here on the internet. Internet is mine, Wi-Fi is mine, data is mine. Saka mutombo ndiudzira ndikatofunga panapa kuya ndakatoronga kutokuplayera izva 1972 ndinotoplaya. Tinachana mari chinhu musataurira nezvekunyeperana uko. Abusive is the name for that one. Ndinadzo nyaya dzacho mukada kuti ndidzifambire. Ndinadzo. Mukada kuti ndidzifambire ndinodzifambira because ndimi munondituma. Ndinayo information kutonyarara hangu kunyarara pandinenge takaita pati musade kuti ndidzifambire ndimi munouraisa mai venyu. Haana kutry kudzoka kuAmerica iye akarambirwa akadhinaiwa because nyaya dzake dzakasiya